Right, mastress social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri nokukasika imozwa kuti zvii zviri kuitika, musanyanyosarira anditi so chiteerera kana uri munyowani paSaint TV kana uchiripo kuti usubscribe turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint, ndichida kukutendai nesupport yamunotipa pano pachannel penyu basa richienda mberi. Also ndichida kukutendai vazukuru nekuramba muchingotibata muchingo titsigira kuma inbox kwedu uko. Aiwa, munoramba muchingotitumira mashoko anotikurudzira, kashoma pamunotituka kazhinji kachona mune muchiti kurudzira nekuappreciatewo basa ratiri kuita. Vamwe ndo vanototi vakasangana anko mazuva ano achifamba vamwe varotokumbirawo maselfie, chinova chinhu chisina kumbobvira chakaitika muupenyu hwangu. Ndinozviappreciata zvakanyanya izvozvo. Nevanongondikwazisa muroad, aiwa ndinozviappreciata zvakanyanya. Thank you very much. Vazukuru, ini hanzvadzi yamai venyu, chidikidiki chekupedzisira chemupamana mai venyu. Ndine nyaya ndauya nayo ndoda ndinge ndiri ndinosvika kwamuri. Posti rino iri raiswa na comic pastor iro raanyora akati appreciation post to this great man of God, Pastor Tudor Bismarck. He teaches what I understand. Ndofunga muri ngozondora mega. Hapana chakaipa chaanyora ipo paya, asi pazoita anonzi Tonderai Mugaviri uyo anyorawo zvaanyora akati he's a charlatan. Hanzi he's a charlatan. Ameno chirungu icho, verengai mega wazukuru, ndosaka tiri kubhadhara ma-school fees. Vakwasha wangu vakabhadhara ma-school fees kuti muzviverengere mega. Uyo ari pekupesa ndo pandiri kunatsohwisisa paanyora kuti he is just a spiritual terrorist. Tudor Bismarck kwai charlatan na spiritual terrorist ndo chirungu chandahwisisa ipapo. Comic pastor haana kuzoirega yakadaro manje. Abba anyora pazasi akabva ati you don't take your bitterness with ZANU-PF on everyone, comrade, just like your pastor. Pastor wacho ndofunga mamuziwa ari kurehwa ari kunzi ndiye pastor wemufesi anonzi Tonderai Mugaviri. So vazukuru, ndo violence iri mastreets umu. Mena kuti munoiona sei vazukuru? Ndosaka ndari ndiuye ndizokuratidzai. Imi munyora kucomment section kuti munofungei nenyaya ya comic pastor nemuchinda uyo anonzi Tonderai Mugaviri uyo aenda kunokomenta papost rakandwa nacomic pastor papage pacomic pastor. Unotaura zvakadaro, unozviona sei muzukuru? Zvakanaka here izvi kana kuti adena mufesi uyu? Anofanira kutoti akandwa mweya mwando. Vanhu vajairira pana paSaint TV pekuti ukatikanda mweya ka pamwe pachona tinongotarisa hedu tongosiya, but mukanozviita kumwe unokandwawo mwando. So ngatara no comment section kuti what do you think nezvepost iyi. Ndichiti Christmas box wazukuru, bataiwo sekuru kama Christmas box tichiri kumada. Hanzvadzi yamai venyu ndichiti much love.